Vateereri mhuri yeZimbabwe tiri pagomo rinoera, tiri pano panonzipo pabaradzanwa. Zita ratisiri kunzwisisa kuti rinorevei, asi kune vanonzwisisa nhoroondo yezita iroro rekuti baradzanwa. Nhasi tiri panapa kuti tinatsonzwisisa kuti zvinofamba sei. Tine chikara, ukangonzwa kuti chikara ibva watoisa maoko mahombe. Tikukwazei chikara. Aiwa makurukoto Tinotenda taunowisana mukanya. Ndimukanya muzukuru wangu. Tinotenda baba. Muzukuru aiwa muzukuru makati Svika pana nachikara ndanashunga. Tinotenda ichokwadi. Handiri. Ndio ichokwadi chaiwa tinotenda. Ini ndauyawo semuzukuru. Munongoziva vazukuru vamazuva ano zvishoma zvatinonzwisisa maererano tsika nemagariro evanhu, asi nhasi uno tiri kufara nokuti tasvika pamuri imi vanasoro jena, machena ndebvu. Hakuzi kungochena chete, zviva kuti mune ruzivo rwuri mamuri rusina kupakurirwa kwatiri isusu vazukuru, asi tiri kutenda nhasi uno kuti chikara mabvumawo kuti tigone kutaura nemi isusu mhuri yeZimbabwe nezvizukuru zvezvimbabwe tidzidze tsika nemagariro echivanhu. Zvikuru sei tiri pano pabaradzano. Mungatenga nokutizivisa kuti imimi zita renyu rakazara ndiani uyewo tezopfuurira mberi. Ndatenda hangu muzukuru soko. Ndingade kutanga ndichizivisa mhuri yeZimbabwe kuti ino ndo inonzi Zimbabwe. Tsika dzevashona. Asi muZimbabwe mune mazita arimo anoshanda. Iri ndo baradzanwa ratiri kutaura nezvaro. Takatarisa kuonekwa chiso chenyu vanhu vakavhiringika. Ndinoitwa Chikara Wellington Chikara, munzwisisi weuchenjeri hwauri kuda nhasi kuti titsanangure. Takanangana nezita rekuti baradzanwa. Ndoda kuriburitsa panhoroondo, kwete kungoritaura kuti baradzanwa chete. Handiti unoona chimiro chedzimba dzauri kuona idzi. Ichokwadi yekutanga iyo ndashamisika ndichiona apa pakaiswa jira dema rine mhandi dzaro dzakarimisa, uko ndo zvimwe chete zvirikoko. Zvasiyana nedzidzi dzechirungu dziriko. Izvi zvarevei izvi? Aiwa ndinotenda. Ndotenda nemubvunzo wako, une shungu. Une shungu soko. Taurai. Imba yauri kuona iyo kwekutanga uko paexercise wanga uchionawo ichiitwa ndo yatinoti a multiple setup spiritual house. Ndo munosvikira mhondoro dzedu dzichikurukura dziri chitsama kana kuti vakawanda. Kureva tiri kuparidza rudo mumba ipi iyo. Imba iyo ine misiwo miviri. Kana vapedza kutaura vanobuda neupo. Vabuda ipapo vanouya vosvika panapa tsika yemba iyi yawakuona iyi iri pedyo nesi. Imba iyi ndeyekuti machira emateteguru. Saka uri kuona munyika izvozvizvi hatisi kuwana chokwadi chinokasika kubuda nenyaya yekuti machira emidzimu yedu pachikare kare pari pabaradzanwa panapa anga achichengetwa pano, haagari kunovava sauti. Handi unozvinzwisisa? Azviri kutodzidza. Haagari kunovava sauti. Ndo saka isu tikatora nyama yedu yezvirango pachishona chedu inodyiwa isina chii, isina munyu. Saka imba iyi ndeyekuchengetera machira edu tisingazoachengeti kwatinogara uko. Uyezve tsika yedu yekurarama ndeyekuti panapa ishiraini inoi inzvimbo inoera. Mukuera imomo hapagarwi nevanhu. Hapagarwi nevanhu. Samunoti kana tichitoona ndaona vamwe vane mazvitumba zvavoko tichibva kunhingiriko nokunheuro zvokureva kuti kutokanganisa kugara. Waita zvakanaka soko wauya. Tinobatanidzira pakutaura kuti kutsika dzedu dzevashona handiyo tsika inodiwa. Nzvimbo inoera inofanira kuita shungu nekuda vanhu. Chishuvo chekuti aiwa dai vachimbouya vateure zvirimo sova nepasi, mhuka dzirimo, mhuka dzedu dzechikaranga dzetsika yedu dzinoshungurudzika kana mimi mapinda musharaini muchishandisa. Right. Ndoda kudzokera panyaya yemba yamataura iri kwekutanga iyo. Makadzisarudza sei, dzakasarudzwa sei nevaridzi venzvimbo ino vepabaradzano kuti apa ndo pachaitirwa izvi, apa ndo pachachengeterwa machira?
waita zvakanaka muzukuru. Zvinoitika pakusarudza nzvimbo dzakaita seidzo dzidzi, tinotanga pasina chunhu. Vouya vogara pasi, tinoti vaive nehwema hunoitika kana mwana akarara mumba anokwanisa kungobuda achimhanya achiuya. Saka muchembere wedu watiri kutaura nezvaye Charwe kubva kuMasasa, pano ndo paakabva kuMasasa achitiza kusvika pano. Mhepo ichibva yataura kuti pano panoyera, ndo pakatangirwa tsome dzekutaura kuyera kwepapi, kwepanapa. Saka patsika yekuti payereswa panoitwa sei, pana wakadzimba idzi iri mipanda miviri. Saka is the founder. Munhu uyu ndiye akawana chiyerwa chipi chinoichi ari Charwe. Munhu ari mu0 grade obva anzwa kunzi Charwe, kuti Charwe ndokuti chii? Charwe, kana tichiti Charwe, kuberekwa kwemwana nerudzi rwairashava. Vakabereka mwana wavo vakamutumidza zita rekuti Charwe. Vamutumidza zita rekuti Charwe ndo rakadiwa nemhepo. Mhepo ikarida ikamutevera ikamusarudza akauya pano. Auya pano ari werudzi rwemhofu. Ndo zvakaita kuti abva kuMasasa, toda kuti unyatsopanzwisisa, asvika pana. Mhepo ikataura kuti ndo panoyerera nyika yeZimbabwe. Hatisati tasvika pekuti baradzanwa, nekuti ndatoda kuzvirondedzera kuti uzinzwe kuti baradzanwa richakabvira papi, muronga wacho. Right. Zvataurwa zvese izvozvo. Chunhu chinonzi nehanda mweya wakafarira Charwe mukuita kwake nekugara kwake kwakanaka nevabereki vake. Ndo wakazomutunza kuti abve uko kwanga achirarama nevabereki ndokumhanya kusvika papi, panapa. Kwakuitika chiitiko chekuti pataurwa nyaya yekuti panoyera, pakayereswa nemhepo yekuti nehanda inogara musangosi, haigari newezvo, asi inofamba yokuchiva. Kana yekuchiva inokudhonza kusvika yakuratidza zvipi izvozvo. Vakuru vedu vazouya vanotarisa kuti zvino zvapanzi panoyera, panoitwei? Panoitwa mipanda miviri, tomutengera machira ake. Machira ake hatindi nawo kumba sekupfeka kwatinoita mbatya dzedu, nekuti huyerwazve wakafanana nemashizha, nekuti midzimu iri mumashizha inofamba ichifamba mumashizha imomo. Saka vanoisa mucherechedzo wekuti zvimwe chete nezviripo nezvaunopfeka zvinofanira kugara zvakayera. Handizve, right. Saka tiri kuenderera mberi, toda kubuditsa chinhu chinonzi baradzano, right. Mwana uyu zvataurwa vakagadzirira seizvozvo, vari vabereki vakamubereka ndokuita imba iyo kwakuya pane inoi, right. Zvapera aiti kana auya, handitika kana auya akabva uko akasunga machira ake, akasunga machira, atora machira oenda umo, mhepo yotaura orayira hama dzake kuti ndozodai, ozoti ndaakukwira kugomo. Kukwira kugomo ndekwekuti unouya opfuura neapa ofamba. Sezvatiri kuita izvi, ufamba neipapa ndondo yaifamba nehanda. Ndi nehanda Charwe, mweya wanehanda uri muna Charwe, ndo uri kufamba uyu, tiri kupanzwa, uri kufamba nepano tokwidza, right. Tinosvika panapa ndo pandakuchida kuti ndikududzire chokwadi nemhuri yese yeZimbabwe, zvekuti chero tikaita tsvagurudzo pasi rose, panapa patiri panapa, chokwadi chinobuda pachena. Abva uku osvika apa okwidza sezvataita izvi, aizouya panapa, mhepo dzinowanda dzinosumuka, dzakusumudza nyika yakusumudzwa. Fuka panapa otaura kuti ndakuuya ikoko, tinoda kuita right. Itsika yanga yagara ichiraramiwa nayo. Anobva panapa okwidza, hatisati taakuti kukwidza, handiti uri kuona tiri panapa, ndandichifunga kuti uri kuona patakatarisa chikomo icho, handiti pamabwe iwayaya atakatarisa tiri vaviri aya, right. Ininga iwe ndo inonzi ninga, ndo inonzi ninga. muchidudzira zvekare kuti isusu dzimba mahwe
kureva kuti kurarama kwedu kwetsika yedu dzinorarama tichiwana zivo kubva muninga tichirayirwa handizvo here right tinorayirwa kubva muninga saka aiti akaita zvese izvi uko yasikireti yake iye najehovha uko kana apa achibva panapa yasikireti yake nani najehovha namusika vanhu unobva pano wofamba miti yatinotarisa nayo kuti ndiye muchemberi ndiye nehanda tinoona nemuti uyu wauri kuona uyu unonzi chii muti uyu? Unonzi mutsvedza meni. Vamwe vane mazita avanotaura nawo asi kwese kwaita muchembere muti uyo uripo kana ukautarisa ndo muti unoteverwa. Saka nenyaya yekuti itsika yekuti hatingashori vanenge vakapa vanhu kushandisa handiti miti uyu wanga iripo inenge ichiverengwa ichienda kusika tasvika papi paninga handiti uri kuona nechepasaidhi paninga pamatombo pamusoro pane muti wakaita seiwoyo padenga uyo uri kusaidhi uko muti uyo uripo. Saka unenge uchitaridza makwara ekuti iye kana asvika panapa anofamba kunosvika ipapapa. Nyaya iri apa inonzi ninga iri papa ndeyekuti handiti toda kuti ngwarise bichana handiti unofamba munharaunda munomu handiti unoona dhemu harina mvura pane gate riripo pasapo rekuti ukakwira padenga pa unodzika 50 meters pakati pegomo 50 meters noraipota achinodira mvura rinonyaradza nyika rinoita mabasa makuru. Saka mwana anonzi charwa akasarudzwa nemhepo yanehanda kumirira nyika ipi kumirira nyika yeZimbabwe kumirira isusu kuti zvinhu zvedu zvitiitire zvakanaka ungave pfumi ungava zvipi zvese zvinodiwa zvekurarama kwemwana sezvawakaita izvi right. Pane ninga inodzika pasi zve60 meters asa uchibva nepadenga haupindire kuno wodzika kune gate ririko munofambwa sei unenge uchidzika sei stepa akatogadzira wostepa kana wastep kusvika wasvika kugate ripi riri pasi ndo yanga iri tsika yekunyaradza nyika nekufila dhemu redu kuzadzisa mvura yekuti aiuya kana auya oita tsika iyoyo otsiga mvura yake unodira right. Aita ndo process yandakuudza ininga imba handiti right zvaitika ndakuchida kukuudza kuti chinonzi baradzanwa chii usazoite dambudziko dzimwe nguva ndinozochema kana ndaomerwa ndinokupukuta emisodzi usati maenda kubaradzanwa maiti vaisvika panapa kana vasvika panapa zvavaita panapa zvaizobatana sei nezviruko kunyanya pamatauriro vaitaura mashoko akaita sekuti vachisvika panapa ndo patinoti pakatarisa maziso tabva kuvanhu venyama ka uyo aega panapa akuchienda kupi atarisana namusika vanhu kuninga kuya kuti chiuya kunoti kurayire kuti nyika iyi yoitwa sei tokupa mazano ingave hondo chingave zvipi ungave urwere ungave kurima ungave zvipi tatarisana nekuenda kupi kuna musikano kuti achinorayira kuti chinda unodai vanhu vaya vanenge vasara umo vane vakamirira kuenda kwake nekudzoka kwake kuda kuti aiwa kwandanosvika uku ndasvika ndichitaurirwa chii nyaya inoti. Saka iye panapa chake kusvika bedzi handiti opiwa simba achinoita kunyika dzimu asi iri ninga ine gate rine runyararo gate rerunyararo kana asvika ikoko ndo paanonzwa mazwi handiti vanononzwa vachiti inini ndanzwa chakati ndo paibudira mazwi ipapo odzoka osvika pano odai otarisa kwaakudi unodzokera kuya ochiti ndadzoka vese vanobva vapururudza kuti muchemberi adzoka akunda zvakureva kuti kukunda kwaanenge aita kuinda uku kana wakashata wambotuka mai wambodai waita zvakaipa nechizese zvaanenge aita
iwo kana waita izvozvo ukaunodzoki uko. Saka vanhu vese vachimuona achidzoka vanopururudza kuti aiwa uyu mutsvene uyu waita anorayirwa vochiteerera mazuva api iwayo. Pane pandiri kuda pekuti paradzanwa nemuswe right. Ndakuchida kuti ndikutaurire zvinorwadza pasi pezuva muupenyu hwekuti iwe wakaita tsvakurudzo ukafamba ukaita sei ukaita maripotsi ese aungagone kuita paupenyu hwebasa rako. Pane chinhu hwani chaunga usingamboita muupenyu kusvika panapa. Right. Panapa ndo pekuti varungu vaimutevera achibva uko vachiona zvaari kuita vachiita sezvese achiita zvaari kudi vachiona exercise. Ndo pakaita great controversy yaQueen Victoria naiye Charwe. Uyu anoita a multiple system ndine handa, uyu anoita monopoly system. Haana mubatanidzwa, haiti sungano. Inoti great controversy ndoda kuitira nemufananidzo. Pepa randakabata iri panapa iri. Ndoda kuita nemucherechedzo. Handiti? Right. Handingagoni kuti uverenge zvese kana undiverenge zvese. Ndoda kuti uone pakaita great controversy. Panapa ndo pakaitika nyaya yebaradzanwa kuti mweya wake wenyama yokurarama waanobva nawo uku uchizoya uchibata panapa uchibatana newani handa. Panapa ndo pakaitika nyaya inonzi great controversy yacho. Ndokuti vana Bishop Gao varungu vaya vakazoteera tsoro yake vakamubatira panapa. Saka ruware runo is very important place for Zimbabweans. Okay. This ndo pakaparadzana mweya wenyama yake yekurarama Charwe nemweya wanehanda. Mweya wanehanda wakasara panapa vakazomutora vakunomutonga nekuita sei zvese. Mweya wenyika uta kurundana wose vakava kushungurudza nyama ipi yaCharwe. Asi panapa ndo paparadzaniswa nekuti akarwadziwa akava nekuchema kukuru nekuti akabatwa asati anodira chi kuninga. Mvabatirwa papi panapa rwari rupi runo uchinzi yes nevarungu. Chikonzero chachiri chei because iye akanga akadai so. Handiti ka great controversy yavo iri panapa ichi. Me and against Queen Victoria in a clash of worlds and ideologies. Ubuntu versus the Royal Charter. Handiti? Right. Zvichidudzira zvaanehanda kuti Nehanda upheld peace and purity while Victoria was a queen of violence and plunder as shown by the British South African company BSAC and its mercenaries. Right. What they do panapa panorwadza because ndo pakaita separated of the two things. Saka ndo pabaradzanwa kuti the system yatati tichiapply in our culture yatodimburwa. Mwana wedu wacho watiri kuti iye is the trust to us ari kuti kwanisa kutibatsira achiita zvese zvadimburwa. Handiti wanzwiswa kuti taparadzana kapana like is what you are. Iwo gachitarisa uku indikachitarisa uku like this. Handitika? Saka there is a katika yadimburwa kai. Handitika? This is zvakaitika papi panapa, which is our nation was supposed to honor this place. Iye afana kuto semaonera atinongoti tinoita heroes eka. Yes. Handiti tinozviremekedza gore negore. Yes. Nekuda kwokuti inzvimbo yatiri kuremekedza yevanhu vakarwira rusununguko. Yes. Tochidzoka kunewo wakatanga kuhondo yerusununguko. The first icon. Hakuna right. Isusu tiri kuti panapa kana tiri kutaura nezvekuti paradzano handinorega kune vamwe vakatoparadzaniswa munyika mupi munomu. Right. But uyu manje uyu azoita the most important person kwatiri nekuti iye akazotaura vakumushungurudza vachienda naye vachiita matrials vachiita sei zvese akazonotaura pama last words. Handiti unoziva kuti panyika panapa pane miti inoyera yese, pane mihacha, pane mvumira, pane miti inoyera, but chakashamisa vanhu vese ndechekuti iye akazonoiswa pamuti wemusasa. Do you know the answer why?
kuti sei akaiswa pamuti wemusasa. Kwa hiyo kana vanga vachida kuuraya zvese vakadii kumuisa pamuti wemuhacha, vakadii kumuisa pamiti inoera yacho in terms of culture. Saka muti wemusasa vakavaona is the blood lineage system, nekuti ndo inonzi branch stage yatree, unobudisa makala. Saka machira api aya aipota achisara papi apa. Right, saka vaidimbura system, saka vakamuisa pamuti wei wemusasa. Izvi zvavakagona kuzviita nekuda kwekuti vakanga vachitevedza, vachimuteverera, vakatora time vachimuona, vachienda naye, vachiita zvese, vodzoka vachiita that survey, vachiita zvese, vachiona right kwakuchironga. Kunzi nevanhu kumustoka. Yes, vakamuita muronda tsimba. Right, nomva vakuchiona kuti saka tochidii. Right, nomva vaseta their system. Vabva achidai akudai asvika panapa akuda kuita the process, nomva vati takubata. Right, achingobatwa chete ndo pakaita the end yekuti mvura iwanikwe mugata. Hakuchisina anodira ka, hakuna anodira. Saka it takes time. Risina anditika because iro rinodai ne exercise yekuti rinodirwa nani, munhu akasarudzwa, nemunhu akasarudzwa. Musanangurwa. Right, musanangurwa. Right, rafaila to do that, we stay. Asi ukwatovaudza kuti no maita zvenyu zvese izvi zvezvi, mapfupa angu achadini, achamuka. Zvichira kuti kumuka kwemapfupa it drives kurwa kwaakaita neindependence together. So it was supposed that tichingonotora kuti isusu tanzi aiwa itai henyu zvamamuchiita, nokuti kureva kuti itai zvamamuchiita papi panapa. So we were supposed to come and do some rituals here. Then we ask the spirit to give us someone to do an exercise. Kufila chi? Magate. Yes. So this delays such a way that kunozomanifesta system. System kana yamanifesta ka inozoratidza nezviratidzo zvani zvayo. Kushayikwa kwemvura. Mvura inai ukatotarisa even area inei mvura iri kuramba. Madhemu mazhinji akazara ese. But yakaramba haisiyo chapter yatinoda kubata papi zvezi. Tinoda kubata nyaya yekuti mweya wakashungurudzwa, handiti ndo chinonzi baradzanwa ndo panapa. Haana kumwe kwaakazombobatwa achizonzi ashungurudzwa kuitsa that separation of two spirits. Right, taita izvozvo handiti ndoda kuti usiye wanzwisisa chinhu chatiri kutaura chakatikuvadza isusu tanzi independence, handiti. Right, handiti uri kuona ndiri kuitira nemachapter anonzi nehanda, handiti. Saka muupenyu hwekurarama izvo wakambozviona here? Handi unoita tsvagurudzo? Yes. Wakambozviona? Asi ndambozviona. Ndikuona pane shumba mbiri, poita tsoko pakati, kumashure kwacho koita structure yedzimba, masvingo. Right, handiti. Right, apa ungazwisise kuti chiya ndisati ndapatsanurawo. Ndakarasika. Rasika. Ndaitawa zvino. Indohanda. But iye ari mufananidzo wemunhu, pane ndamai vake akaberekwa nemuera soko. Iye Charwo akaberekwa nemuera soko. Yes. Zvino uku tiri kuti kune shumba, kune shumba ndiri kutaurira vasiri kuona. Nehanda. Ziri two. Alright, chitsanangurai kuti zita rekuti nehanda riri kurevei. Tigona kudzonzwisisa nehanda. There's the two spirits of a lion and the mother. Nehanda. Yes. Right. Interesting. Iri papai ndo vakabereka mwana uyu. Saka ime mungaite chinhu nevana vanhu musina kuvaisawo pamufananidzo. Saka is honoring wakamubereka amai vemunhu plus these two handers. Zvinoshumba ndo Zimbabwe. Hakuna kuzotaura kuti ndina amai vaCharwo. Right. Ndosaka ndati nhasi this is the beginning of the information leading to our nation. Kuti nation yedu kubva kutoddler vanotaura kuti nehanda vachitambiswa even kuchikoro vachiita maprograms vachiita sei zvese vachiita zvese. It's due that vari kuitiswa nenyaya yekuti ichi chinhu chavasina kuzombosvika vasvika into min's meat. This is the time
right apo wapabata kapi tikuda kuinda tibatane nenguva yekuti aiwa handizi ndegaoka pane vanhu tiri neinterest yekuda kuona nekuti uri pano right ichi ndo chinonzi kana takuchishandisa as a sticker handitika takushandisa tiri kuchema mweya wedu saka tinoisa pamota yangu ndakanamira kudai right then drives through the nation ndo kunonzi kupembedza mweya wakakupa nyika of which tiri kuinda hedu towards zvinhu izvozvo right tinozoitora hedu picture tapekutaura tozoshandisa pamwachete ndochiuya panapa right pane a great controversy yechieftainship nezvimwe zvese zvinogona kuitika mukati menyika yedu right pane kugara pasi kwakaita vachena kwakakonzeresa iye kuti paite baradzana rake kuparadzaniswa upenyu hwake nekuomeserwa zvinhu zvese right zvakanga zvagarwa pasi nevarungu zvine information muchidimbu information iri kuti kudii iri kuti tikuda kudambura inonzi system of acquiring ndinoda kuti soko nogara panapa sandinoita mai ndinomva ndauya nashumba ndovaisa panapa zvakuda kuti ukaita chikarenga hachiyeri nokuti papindira paita munhu asiri iye so system iyoyo ndo yakashanda yavanoti territory so we must seize the system of acquiring kureva kuti nyika yedu vakanga vakatoenda vanoti maspellings and grammar so manames vakasaka vachitochinja kuti iwo wanga wachinzi ninge umva vachinja vachidimbura vachibvisa mawedzi kuti wakudedzwa nezita risiri the system. Yes, it was written Chari, on Charu, Charles. So we leave it that way. So why uraya in the system of acquiring? The same as here, waka uraya system of acquiring. Kuti vekwa watavaya, avato waniku papi, pana system of acquiring. So what they do, they decided just to take them out from here. So that kana pakuda kuitwa cultural things. Anyone who comes here and do it without vanhu ivavo hazvichaeri nyika inotambudzika. Nekuti ivo ndovaridzi but pakaiswa vasirivo. You understand? Ndovauchiri kwawata but manje varipo avapo panani panongoyo vamwewo vachiti aiwa tiri kuinda kwamuchemberi tiri kunodai tazoita vauyi vega very stubborn kuti well let them do kana vaita avo asi handi nyika iri kungozungunuka hapana kwazvinodini kwazvinoenda saka its pain storage saka inyaya yakagadzirwa 1877 iri inonzi faith ascension inona kuti vaitoita tsika dzacho right apa tinopfuura kapa inonzi system of acquiring dakubatira kuti kana nyange tichizoita nguva nekufamba tichatsanangura tichibata pepa nerimwe rega rega kuti rinosvika kupi rinosvika pakutsanangura zvese right tiri kuinda handitika zvakakosha tatopedza vanhu kuti Africa it's ready for them handitika right tapedza apa iri ngatiri pfuure iri toenda panapa ndoda kukuudza kuti those are the people vakanga vachigadzira nyaya yavo rwendo rwani rwavo leading to matopos handitika they are leading from here because this thing it report kuvalindi dzimu uko right matopos yes atiri kutsvaga pesa apa dakuinda bedzi pekuti chii chakazoitika kana rodzi akuvigwa ndo pana kofini rake rakasumudzwa nemombe 12 hadzina kudzokera mumashure I think kukura kwakaita ruware rwe 200 meters kuenda mudenga but mombe dzakatakura kofini dziri 12 black oxens dzakakwidza kofini iroro rarodzi right vari kuita marituals vaida kuhwina mweya upi iwoyo right vachida kutsipika kuti imi mugore ramba makapureswa chete right mareferences here so if you run to your archives and some other things this is the portion yemunzwisisi kuti how do I get this ndinozwana sei so tinoda kupeputsa nyika yani yedu nevana vedu kuti vazoona kuti pane zviri dangerous handidi kuti tiverenge kwese uku tozozviita toda kungoverenga statement bedzi kana kuti inini hangu semunhu asina kufunda unoandire grade 7 ka undiverengera apa chete munhu akanga achiita or else unoverenga apa wota kuti akazviita zvakaitika kumacentral here zvakaitika kupi right
The Ndebele chiefs requested that guns were not fired at the funeral as tradition dictates because it would disturb the spirits in the vicinity. They sent him on his way with the Ndebele royal salute, Bayete. It was at the burial ceremony that Bishop Gal of Mashonaland read the verse by Rudyard Kipling, which subsequently became so well known. The last four sentences. The immense and brooding spirit still shall quicken and control. Living he was the land, and dead his soul shall be her soul. Culturally, she tends to be Neander. That's a spirit, right? Let's link up it from here. So they commit a crime of this separation. They go there, this ground has been set apart by God forever to be the resting place of those who do good to their countries. Which our nation was supposed to run for this. Ndiwe kumashonarend ka munaita. Saka this is a direct thing, it is here. And say, Sindikuma can talk majority right. And there was any exercise here. So can't you feel pain? I want a good ndagutsikana nematsananguro amaita. Right. Uko manje bere wayo wena zvayakaitwa. Mombe dzedu nhema dziri 12. Right? Pamusoro pazo, right? Pamusoro pazo iwo takutokutaura kuti inini rodzi ndiri mupenyu ndandiri ivhu. Handiti imwenzi vana vevuka. Right? Ndazofa inini. Mweya wangu inini kana kuti mweya wacho ngawe mweya wemunhukadzi. Right. How much do you feel about that? Yeah. So this is the direct point. Let's go. Let's agree on that. I cannot even just push you more to think about it, but take it the way we are just reading on it. It is Mashonaland. Pane chakabiwa. Pane chakadhonzwa. Right. Iwa kudhara. Makare kare. Mvura hatisi kudira. Inodzika maire nyika yacho. Aidzika. Right. Zvinoza uyu zvatora mweya wacho. Ndiani mwana wanokondorora izvezvi? Nobva vakanda legal age of majority. Kuti mwana unoti mwana mudiki isusu legal age of majority yedu yaive 23 years. Uzvinenge wakuziva. Yanguva nyonga. Right. Handidi kuti unyanye kurwadziwa sere. Ndoda kumbokusiya wakadaro. Tozodzoka tichizozvidi tichizoita tiri kumanyirana nenguva dzacho. Right. Ndapanapa. Right. Panondirwadza ndepandiri kuti ndakuwanawo kanhasi ndechingokutaura zvinondirwadza mweya waita wasafiswa waita sei pane zvinhu zvaitoshandawo zvichimubatsira anonzi maartifacts. Right. Tine the best artifact yedu isusu. Pane dzimwe dzese shiri dzamunotaura dzedze. Right. Pane best shiri inonzi 2-in-1. Ndo inozonzi the Zimbabwe bedroom. Kana kuti zvakatipesane picha. Right. Inonzi i2-in-1. Inenge iri hungwe. Handitika iri chapungu. Okay. Right? Chapungu represents our ancestors. Hungwe ino kumvura. Saka ivanoti this is an African fish eagle. Wozoita inonzi Balachua eagle. This is in one bed. This one. This one. Right? Ndakuda kuchiudza kuti this is very true on it. Tiri kuzviti zviri true pakuti chii. Handiti tinokoda kuverenga article imwe chete ishi. Ndiwe iwe wakaenda kuchikoro isu tiri magrade 7. This bird has been displayed out of its cultural context, stripped of its historical and spiritual significance, and reduced to a mere curiosity. Right. This bird is now in South Africa. It is just in nature of duties, South Africa is enjoying and whatever. What do we do to call it back? It's here. Restore legacy. Yes.
We call it, we go and talk to it. Straight. We talk. All right. We must put people to go there and talk with it. Because there are some ritual to strip out spiritual significance. And the curiosity yekuda vana vayo. Anditika the bed. Right. Kutuzize kuti inde kuno ku Zimbabwe. You talk to Apa. The return of this looted iconic artifact to the Great Zimbabwe site in Masvingo is not just a matter of cultural heritage, but also an act of rectifying historical wrongs. Right. So theme yatiri kushandisa, which I just want to give you as a heading. In any point you just will go. You know, the cultural, yatinoti colonial cultural injustice and the cultural wrongs must be quickly be rectified. And it quickly be rectified. So there's negligence on it, right? Saka ukazoenda kumba kuya uko unonosike ukaita interview masikiro yese anenge achingokudza kuti aiwa nyika ina kuturwa. Yes, it was supposed to go back to the system which had been applied by God forever. So I think you get me. But that system was disintegrated by these white settlers. Yes. Okay. So colonial cultural injustice and cultural wrongs. So how do we correct it? It's due that we have got independence. Let's do what we were supposed to do. Right straight. So what we are saying by this present time, the independence is not the independence which was supposed to be our Shona system to enjoy. It is by the mouth only. Not by exercise. So kutaurira kuda kunoitwa shiri iri ku South Africa. Yes. Kunotaurirwa asine vanhu vakatsanangurwa zvekare. Yes. Tsanangurira kuti igone kuti kurangarira yakaitwa irangarire vana vavo. Touya pano toita process yekuti gate ridirwe futi chi ridirwe mvura. That's not iri baradzanwa kai. But tarikoshesa nekuda kwei ndo munhu akagona kuisa contract mapfupa angu achamuka nomba amuka nomba akupa nyika yacho handi right achamuka handiti right mandisaini pamuto musasa muto musasa kana wakutunga mashizha zvaunoita manje unobudisa sword okay asati aputika ukatonotora uchiri kubuda unobudisa sword yes so ndo panda nchida kuti ubate ndaida kuti zvijeke pakuti baradzanwa kana zvadaro tazvijekisa kuti baradzanwa saka atiri kuti tingamhanye kwese kwatingaite but pane contract yekuti mapfupa achamuka ndepanapa zvina akamuka akashandazve kwezvaakashanda makazoita ona what paitwa system of acquiring yakutaura bedzi kuti watawa chahapu ndiani anodira mvura ndiani anoita izvi. All right, okay, fine. Ndiani ari kuteera shiri from Great Zimbabwe? Because we wanted to return it back to the shrine in Great Zimbabwe so that it foster healing. Kuna kuti nyika yedu inodzikama. Handiti inobvisa bopoto, inobvisa great controversy, inobvisa kudhakwa kwakuita vana uko. Because vakatobvisirwa munhu anouya achifuridzira mweya wakanaka. That bed basa rayo is kufuridzira mweya wakanaka kuti tigare zvakanaka, but yakaitwa stripped out to forget ourselves. Sazvinoona kuti zvinopindura mubvunzo Chikara wekuti vabereki vese izvozvizvi vane kuti vana ava vakazvitora kupi. Vana ava vakazvitora kupi. Hataisaona zvakadai. Izvi zvabva kupi. Minduro yandiri kupa ndeyekuti tingashungurudza vana tigoponda vamwe vari kutosvika pakurova mwana ofa. Yes. Yes, ukatoenda kuchikoro kwacho izvozvo vari kuti vaswera kuchikoro but vanouya vari evil. Why? Vari kuita izvo zvese zvavanenge vachiita vari kuuya vasiri vana vedu because the Dutch law system and influence. Nenyaya yekuti anotiti aiwa musadaro hapo pamweya uyu mweya watiri kutaura nezvawo. Saka isusu we need to return it and restore it. Then he started kuti vana vedu vanoita vana vakanaka. Anditi
right. For example, zvekuti vari kuda kuvakontrora vacho vanongonopusa kana vakanzi vasanwe mutoriro ndongokwidza kamari yemutoriro not pricing nongoti chiya chi 80% alcohol chirunzi 50 cent ndochiti $5. They cannot drink it. So by pricing as well iri kuita futi foreign system, so that the pane affection, but hatisi kufunga zvekuti chinotifungisa achipo chakarasika chakatostrip you out ito kutoti chakatochengetedzwa chiri kutoita zvakanaka somewhere. Handiti being robbed your father and stay there while you know he is my good father, then ivo vako vakuita behavior isiriyo. What do? You go back to your father and claim back. Let's claim our God back. Toti wani panapa togadzirisa nyaya yekuti padirwe mvura regular as a nation, as our nation. Because munhu iyeye ndiye akati mapfupa achamuka. Saka imimi, why can't you think about munhu iyeye? Right, mochitora kuti anoombera wacho ndiye ndiwataka. Kuti wacharipo here? Hapo. Saka pasizwa system of acquiring. Yakatogarirwa pasi vachitodeedzera kuti isusu we cannot live under anyone's flag. System of acquiring and divide and rule. Yes, it's part of that. But the system of acquiring, they're shifting people, give them wrong names, wrong spellings. Right? Nzvimbo yako iwewe yasoko kumbire uko kuya inishumba pachisikirwe chenyu pacreation ndimunozwa kuti gomo ritikataura rinoita zvakati rinobaka moto pouya shumba rotorega kubaka moto. Saka zvinhu zvedu hazvisi kushanda rinodzima. Right. Saka tiri kuti kubva apa kuenda apa zvino a distance of 50 meters inoita kuti nyika yedu inake. Instead of driving you go in unokwira ndege ugomhanya wakadai ugoita sei, but iwewe chinhu bedzi 50 meters wane upenyu vana vako vakanaka nekungoenda bedzi ku Cape Town kunotora bedzi, then you restore it the bed, then the good behavior available. zvese zvazvaita manaka zvatojeka. Ningakuti apa ndingati chii apa tanzwisisa ka pandachida kuti unyasobata kuti wauire ibaradzano nehwata zvinova kuti hapana mambo pana. Saka takazoita isusu nekungwara kuti maborder chiefs, because pana panotonga pachinotunza hati tingoita maborder chiefs, kwaita nyamweda uku, kwaita zvimbo, kwaita chiweshe, kwaita chii, pana panombadzura munhu ndobva vanoduplicata uchifi, ndobva vaisa hwata kudande uko kwekuti imimi kuti mutevere mumukumbire kuti aiwa shamwari aiwa hatoiti ari kutoiswa siriye sinoti hasi anoakwaya. Saka nyanga akauya akaombera hazvino zvanodi zvinoda kuda correct blood clan remusasa blood lineage. This is the system iri kudiwa because inobuditsa copper, inobuditsa green, inobuditsa purple, inobuditsa painenge ichitunga ndo zvainenge ichitaridza. Saka isu tiri kuti nyika yedu kuti inake ngatiitei munhu nemunhu adzokere paakanga ari before colonial influence. Right. Hatisuda kutuka vanhu ivavo vakatibatsira kuti chakazoita problem ndeyekuti vana vedu vafunda sezvamaita izvi. Makangofunga kuti kutaurirana chirungu tichidadirana kwakuri kuda kuchivhizita sezvizvi tichivhizita manje imimi vakafunda vaya kuti vakomana tochiita sei panapa vana ava they were talking this is truth. But if you go to an archives, you know, you grow at your age, you never get this. You never get those stickers. You never get everything. So kune munzwisisi weuchenjeri is very clever such a way that he can bring it forward. But now there was no platform. You were very lucky. Very, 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 very lucky. So that we talk about this issue. Zichira kuti wadhonzwa neropa. Ropa rakarwawo ndo. Saka takuti it's a multiple system. Uko multiple system wachitaura. Without Queen Victoria haana hunhu, ane monopoly. Nehanda ari kuti anounganidza vanhu, anoita chii, ndo exercise atatichiita, ndo peace. Handi uyu ndiwe violence. Asi tunguri kurarama uruwa nimwana kumpa ozoita sei. Saka isusu hatisi kuziva here pane nyaya. Why?
Why? So can we please let's reach vana vani vedu as a nation. Saka ndati ndo paradzanwa rinonzi paradzanwa rechokwadi ndo riri papi. Aiwa andaombera. Aiwa ndaombera chikara. Ndaombera chikara. Izvi taifana kutozvibhadharira mari kuti tigone asi aiwa matuudza pachena tiri pano pachikomo chinoera, chikomo chebaradzano. Atakatomira panapa pane kutsemuka, kuparadzana kwemweya. Tiri panapa imwe nyaya iri kuya musoro mangu, musasa uri kupi? Right. Tingangoti ngatitaurei zvaunoziva iwewe nezvawakanzwa tiri muna tongogara muya. Handiti panoti nechirungu chenyu Second Street na tongogara panapa vakatozotemwa futi. Vakauita stripling out, otherwise nekutofunga dai vakausiya uripo ndatotaura izvozvi zvechokwadi zviwonga dai wamunoti aiwa mbuya. No, I was not knowing. So if you don't pray to your ancestors, go and request for forgiveness. Kufana kunokumbira ruregerero ndo pane musasa upi iwe, but kwakusina here imwe misasa yese yanga iriko. Why vaka decide that? It's because there's copy. There's Africa Unity Square ndo pane chisipiti chemvura yamuri union jack. And there was a multiple spiritual things there. Yes. So those were the resting place. When she's coming from here, while she's just going, what we call Harare or whatever, and Harava and some other things, and she was going that way. Then she rested there. Then pane stage ipape aizorora. Saka I thought stage here guy. Vakayisa vakagara pa even here roads. Kutarinda kugara ndo independence. Apa wakaiswa pamumvuri oisa munhu pamumvuri pana kuti kunogara munhu wacho. Why? You see so koka zvimwe zvokuti saka isu tinozinzwisisa semunzwisiso wechi uchenjeri tinozinzwisisa, and we have got a lot of things that we must let our nation nevana vedu even in Africa. Isusu toda kuzvipira seSly Media TV kuti tigoita ari maseries tichiti tikabata chapter toexhausta yese, tobata chapter toexhausta yese tichienda nenhoroondo yenyika ino yechokwadi. Yes. Kuti titange ndo Restore Legacy yakauya nemutungamiri wenyika kuti atidzorere zvinhu sokutaura kuti nyaya yese mamutaura panapa atidzorerei zvinhu pachi zvazvanga zviyere bhonze pakusina beggar. I think there's some other wise who wrote something here. There was no beggar. There was no poor people. Ndinotoona kuti kutaura kwavakaita vachigadzwa umambo hwekutonga nyika ine yeZimbabwe vachitanga kuti hatitei Restore Legacy, hatitei Restore Legacy. Zvinhu zvakangofanana nezvamuri kutaura panapa kuti murume uyu ane shumba vakagarwa nezvinhu zvatisenga tisiri kunatsonzwisisa asi zvinenge zvakuenda zvichijeka nhasi nokuti zviri kuenderana nezvikuita se zviri mutano kuti ndo vakauya nemureza iwoyo kuti ngatidzokei saka zvazvingarambike nekuti mutungamiri wenyika aiwa sokoka ari kufamba nayo nyaya chamangosarira bedzi nechekuti bedzi munotishainira muchitaurira chirungu. Kune chinonzi vernacular language of the common people. This must be applied as well. Because isi takukwanisa kuziadjust tichitovaudza vaya kuti aiwa isusu we want this for them to understand as what they do to us. They learn Shona to connive us. But while yourself you learn English, you are not even defeating them. Still they are challenging you. Why? How do they win us? Yes, saka murambo rega ndijekesi. Vakati Restore Legacy vakaita mutapa system yekubhadharwa zvirigo. Handitika zvichireva kuti vane atinoti ma granaries of world.
ndozva zvakaita Mutapa anga ine magreenhouse eupfumi nechizese, anga ari multiple rich munhu anozikanwa. Ndio saka isiri kuti pakuti nyika inotongwa nevene vayo nekunamatirwa nekuita zvese, kunamatirwa ndo panapa. Takanasikana kuti tanga tine kumwe kunamatira kwataifunga kwakauyanana naRhodes. Tisingazivi kuti kunonzi kunamatira ndokwedu. Zvandidzorera pakuti painamatwa vanhu vachikumbira sadza pasi pemuti raiuya, sekutaura kwamaita kwayo zvinongoda kutaura nemashoko, kutaura chete. Ndoda kuti iwe usazoonetseke, ndoda kuti auchandidedzi kana kuti usaite ndoda kupa chinhu wacho wakunoita wako office to be Anglicanized. To be Anglicanized, you go checking in any system of, you say to be Anglicanized, more living in English, those are the territories. So what they do is to shansa madzisheni ma headmen, you want to shansa ma archbishops and bishops. Right. You see, so if we have been Anglicanized, what will be the matter? So can I shine to you? I never called a school child. I never paid school fees to acquire this. So you are meeting a spiritual man. It's a sensitive thing. If you go to Ministry of Education, if you check my name, you never see my name there. But I can just put this, I can put this language into men's meet. So what do you think? Murko apa varungu kuti vana advantage kwa muri. Nenyaya yekuti makanofunda ikoko. Kuiniti zina. Tinongodzokera pa system yechivanhu iyoyo yekuti munhu wedu Charwe akataurirwa zvinhu zvakazoitika asi asina kuenda kuchikoro. Yes. Yes. And vakazoenda kuchikoro vamwe vanoti takanofundira alright, takanofundira kurwa kune dzimwe nyika tikazoita sei tikadidi handiti, asi ivo vakadzidziswa zvese izvozvo namusika asi zvikatobuda. Ndingakujuse soko ka, ndikakujusa ndofunga kuti unoputika. But we are still there. Hatitaurire kuti nyika yedu toda kuti isungunike from, andiona munhu watiri kutaura nezvake ukaenda kumba kwako izvozvo ukati nehanda anoziva mwana mudiki. Hatimbotaura ichinhu chinozikanwa nemunhu kuva mudiki old. Saka we must look to our old to form our future. So this is the old. This is the old. Hatidzokerei kutsika iyi. Yoi. Aiwa ndapa. Hakuna mvura. Hakuna mvura. Ndiri 100% zvandiri kudini? Zvandiri kutaura. We are here. So I think I must not even take time. Zvinoita kuti uzofunga mafungira akanyanya. But ndoda kuti tichidimbura tichiti aiwa tiriko vanzwisisi. If anything chinoda kuti chipiwe clarity. Handitika? No, my reference is to say, ndakaenda ku Chiefs Conference 2023, I was to the podium. I requested kuma Chiefs, no, can you please, ndimboyo kuma areas when we begin given a go ahead, which driver has to be here. Chinda unotsvaka. Yes, we've been given that authority. Ndikutaura kuti kune maruins. Do you know kuti maruins chi? No, matombo anounganidzwa nemancestors kuti takuvaka dzimba dzinoyera, saka kuvaka parliament. Tinotora tesa matombo emufoundation. Zvinodzikamisa nekuti akabatwa nemancestors edu. They are ruins, stones, kwozoita monuments and some other things. So they need someone, and the problem identification commission must be applied. Ndiri kupanza tichipendera hurukuro yedu, pane here zvimwe zviri pakati pemwoyo wenyu zvamamusati maburitsa zvamufunga kuti pahurukuro yanhasi tofanira kumbozvinzwa tisati taenda kune vamwe tichiri kutaura nyaya yenhoroondo yenzvimbo ino yebaradzanwa takatasana nemhuri yekwacharwe. Right. Chandiri kukumbira as a platform, whatever way you call it, handitika ndeyekuti kunyika yedu iri kufanira kuziva baradzanwa rinoiri nekuyera kwani chichemo, then chozikanwa kuti pana mambo wepapi anonzi chief priest, nekuti Boni Charwe, daughter of a local chief, not a foreign chief, meaning local. It might be someone who knows the blood system of the saka chichemo changu ndiye kuti wata
plus the exercise yani yegate redu kuitira kuti uko kuri kutisafisa zvibude zvakadi. Handina zvimwe zvandoda kutaura bedzi. I need kungoti bedzi this cycle of the thing ikwanise kuaplayiwa tisati taenda mune zvimwe zviri kuda kuitwa. Ko tadii kumbotiwo mhepo yatiratidza kuti mvura handikupii because vanojega mvura kuti igare mudhemu. Pane maoko emweya anoramba akaitakura nekuti akaregedza kudayo inotevera ipi iyaiya. Saka musati mvura iyo haiko iriko but yakaregedzwa. Saka tinoda kuti vadii vasumudze iuye ona. So ndo chishuvo changu chandinokumbira abisaidi kuti kudiridza nyika inodzikama ka because mvura yedu yekuchera tichidira apa takuiwana yotakurwa dzingave zisipiti zvese muno muzvaoma hakuna mvu. Kana watoda mvura yechisipiti wakubva nayo udomboshawa wakubva nayo ameno wherever kwakanakirwa kusina kuoma nekuti muchemberi aomesa. Saka ndati chiteno. Saka ndiri kukumbira kuti aiwa ngatiitei seko ibude zvakadi zvakanaka soko. Aiwa ndinotenda soko. Aiwa ndinotenda aiwa. Asi toda kuvimbisa kunyange vateereri kuti tichapfuurira mberi tichiita mahurukuro iwaya tichinatsa vabhedhenura tisingamhanye sekumhanya kwatiri kuita nhasi uno. Asi tinodavira kuti tapa an overview yekuti panapa pakamira sei uye taakuziva chinonzi baradzano rechokwadi rinowanikwa kumazowe. Taakuzviziva uye tichiziva kuti chieftainship yacho imhuri yekwahwata. Kana zvakavanzika kunesi wemazuva ano asi nyika dzimwe kuti ngazvidzokere pakare. Vateereri, mangozvinzwira mega. Tichapfuurira mberi tichikupai nhoroondo yekuti tive nepeace muZimbabwe, tigarikike zvakanaka mukati menyika ino, tisashaya zvatinofanira kunge tichishaya. Kana zviri zvicherwa zviwanikwe, zvikanzi kune oil, tinoziva kuti kukuya tichizotaurira kuti zvatawana izvi ichokwadi here, tozvichera here. Zvese tikazviita nenzira iri kutaurwa panapa nevachenjeri, tinoziva kuti zvinhu zvedu zvinofamba nenzira yakanaka. Tinotenda tosangana zvekare mupati 2 yechirongwa chinechi chatinenge chikudzidzisai kuti kwazvakabva ndo ngatidzokerei ikoko.